tine murombo zvigananda pazviri zviri kufana kuseka kurova kuti hatichazivi kuti kukonewa here kwedu kana kuti kutumwa kwaitwa vanhu nezvigananda kuzoparadza revolution kana kuti movement yegeza revolution. Please, ndanichikumbira kuti tifanane neimbwa inomanyisa tsuro, kana ikawa inomuka yakananga futi kutsuro ikoko. Saka chinhu chinonzi tsuro yatirikutaura nezvacho inyika yedu yeZimbabwe. Tose tisati tataura zvokuti Geza, nyoka yamabhunu, Chiwenga, Mnangagwa, tiri vana veZimbabwe. We are Zimbabwean first before we become anything or we belongs to any party. We first became Zimbabweans. Ndo chakakosha kungova muZimbabwe. Saka hakuna munhu muZimbabwe. Tikutorwa neizvozvi zvokuti kune vari kuzvita vakuru muZimbabwe vakaita sana Mnangagwa. Vari kuzvita vakuru zvikuru kupfuura munhu wese, kudopfuura chero iyo Zimbabwe yacho. Hakuna munhu wakaita mimba akazvara Zimbabwe. Ndo zviri kutatirwa naMnangagwa nhasi uno zvatisvisa pano. Mnangagwa unoita kunge Zimbabwe inyika yakazvagwa nababa vake kana mai vake, yatova yake yose. Isu tose tiri mupurazi kana kuti tiri munyika yakazvagwa nababa vaMnangagwa. Saka tofanira kuteera zvimwe zvinoitika, yet Zimbabwe is a democratic country. Saka hatidi kuramba tichihwa vanhu vanotibaya zvironda zviripo zvatagara takadopiwa kare naMnangagwa. Macomrade tozwa kuti vamwe vari kubva kuZANU-PF, vamwe vari kubva kuMDC, vamwe vari kubva kuCCC. But on this Geza revolution inova ndiyo M31 movement. M31 movement haisiri yaGeza, haisiri yanyoka yamabhunu, ndeyevanhu veZimbabwe. That's why nyoka yamabhunu seemed like he was a spokesperson of Comrade Geza, and we have seen them. We have been observed them. They were working together as a chain all along. But the time Nyoka Yamabhunu has been arrested, that's where we have seen now the difference. Do pata kuona mutsauko. Chii chiri kuitika pano tova nenyaya iripo. Saka isitiri kuti chii, tiri kuti Zimbabwe inyika yavanhu veZimbabwe. If you talk about Zimbabweans, you are touching us. You talk about the revolution or the change or the new movement of fighting the oppressor. You are talking about us. No one is bigger than Zimbabweans. All Zimbabweans are same. The Zimbabweans who are observing themselves or taking themselves as they are bigger, like Wiki Nelshiva and the others, are the ones that we are fighting for. So the same system, let it not come to our revolution. It seems like the Chigananda is coming to break this movement. It seemed like the Chigananda is now coming to defocus this movement. And we cannot allow it. We cannot entertain it anymore. Trikuti tisarwa tichigwira nyika, tichigwira ivhu, tichigwira miti, tichigwira goridhe, tichigwira zvose zvinosara pano taenda. Tiri kurwira future yedu yevana vedu. Nemavonerwo enyika yedu tichaonewa sei mangwana. Ndo zvatiri kurwira pano. We are not fighting for our own stomach. We are not fighting for our own pocket.
Saka imbomirai vakomana, regai zvamuri kuita zvokugwira zvigaro nezvinzvimbo nekuseparata vanhu. Toda chinhu chimwe nechimwe chine chekuita nokuti zvigananda zvinde chipresendiwe, chitaurwe. And remember, we are a different people from different places, from different churches, from different organizations. So we have got a different also views or mind also. So let us not tell somebody kuti ngataura achiti. Asi mutauro wedu wose chero tikataura zvakasiyana ngauve nechekuita nokugwana nezviganada, kwete kurwa nomumwe wedu ari pakati pedu. Vanhu vari kurwa vachirwana pano, tiri kuti regai zvamuri kuita, maakuputsa movement. Bhora redu ratinaro ratiri kurwira pano inyika yeZimbabwe harisiri zvigaro kana zvinzvimbo kana zita remunhu. Tiri kunzwa macomrade vautobudzana nonsense, stupid, what, that one, it cannot be tolerated and cannot be accepted. Let it be stopped with immediate effect. Why? Because it's killing our mission and defocus us. It is defocusing us. So, vakomana regai zvinhu zvamuri kuita izvi. Ndo paya patinozofunga kuti matumwa kani kuzokanganisa vanhu ava veZimbabwe. Comrade akakanganisa unotaura kuti aiwa ndakanganisa apa naapa, achiti achidzoka achitaura. History idzi tiri kudzitaura tichitira kuti vanhu vakwanise kurangarira nyika yavo kuti yakafamba sei, vazive dzine chekuita nokukontribhuta nokurwa nezvigananda. Asi kana takupoindana nokuudzana kuti mukuru pano ndo uyu nouyu nouyu, aiwa hatisi kuda izvozvo. Kana takuda vakuru ngazvigariwe pasi, vanhu varipo apa, poitwa komiti, poitwa utungamiri hwogadzirwa. Mukuru wedu watinoziva iko zvino tachiziva kuti ndi comrade Geza, ndiye mukuru wedu werevolution. Then na comrade Nyoka Yamabhunu, tinana comrade Chiwero, Nox Chiwero, tinana comrade varipo munovaziva vose vaya ndikarambe ndichivataura. Ndo vakuru vedu ivavo. Saka movement yakatangwa navaGeza, ndo zvatinoziva tose. Comrade Nyoka Yamabhunu varimovo. Saka zvimwe zvakutaura zvava zvipi? Hatizvidi izvi zvinhu zviri kukanganisa movement. Tiri kunzwa pakutaurwa, tiri kunzwa comrade vari kutaura Saluwaka vari kutuka vanhu vari kudini. No. Tiri kunzwa comrade vari kutuka vanhu. No, comrade. We are fighting for our rights to be recognized. We are fighting for our nation, our country, which has been colonized or scrambled by the Zambians and the Mozambicans and the Malawians. We learned about the scramble for Africa. Now this is scramble for Zimbabwe. All of them, they are running for Zimbabwe because they know kuti Zimbabwe haina vatungamiri, Zimbabwe haisi nyika. That's why mukatarisa kumashure uko kune munhu wakanga achinzi Leopold Takawira anobva kumasvingo. Vakatomuuraya vachimuurayira nyaya iyoyo kuti unobva kumasvingo. Tine munhu unonzi Sibusiso Moyo unobva kuMberengwa. Vakamuurayira izvozvo kuti mukaranga zvokuti mugari wemuno muZimbabwe. Tine munhu unonzi Herbert Chitepo unobva kuManyikaland. Vakamuuraya nokuti mugari wemuZimbabwe. Tine munhu unonzi Parents Shiri. Wakaurawa nokuti muZimbabweans. Saka iko zvino tiri kunzwa comrade vamwe vari kutaura futi. Vari kutaura imwe history, hatisi kuramba kuti history ngadzitaurwe.
but pane history dzimwe dzatinosara nemubvunzo. Tiri kunzwa vachinzi Opa Muchinguri. History yaOpa Muchinguri tongozva kuti Opa Muchinguri Chigananda. Opa Muchinguri wakauraya Tongogara. And Opa Muchinguri, we know him kubva kare kare. Opa Muchinguri. Opa Muchinguri hama yanyasha Chikwinya, we know it. We topaziva nepaanobva nepaanogara. Totoziva nepamashopusi pavo paya. Nehistory yaOpa Muchinguri toiziva. Saka hatina zvimwe zvinhu tisikadi kuramba tichita maarguments nekuti hasizvo zvatiri kurwira izvozvo. History yatiri kuda kuhwa panapa ndeine chekuita nokutora nyika yedu yeZimbabwe, kutsanangurira vanhu kuti why nyika yedu yakakepchiwa, why vanhu tasvika patiri apa. Saka tachikumbira kuti makomrades musatukana. You know, pakaita zoti pane umwe watova bosi kana wamukuru pamovement iyoyi wakutongotukikanya umwe neumwe waanoda achiti ngatisangane kuseri, ngatidai, hey nonsense, iwe uri zvotorwa kutoti ndo munhu iye uri kuramba achizvibudisa pachena ndo uri kuparadzanisa vanhu. Comrade Saluwaka, chii chiri kuitika kwamuri? Muri kuitei imi? Dzokai muvanhu muite chaiye zvinoitwa. Imi takuziva iko zvino. Nguva yese tanga tina comrade nyoka yemabhunu naComrade Geza zvinhu zvifamba zvakanaka. Kuuya kwenyu imi muri kuparadzanisa, muri kuisa muganhu mukati umu. Chii chiri kuitika Comrade Saluwaka? Why ndichidaro? Takanzwa muchiti imimi ndakarambidza vanhu kusvika kuna nyoka yemabhunu. Takarambidza vana Gambakwe, zvirimo mukati umu zvamakataura. Saka nhasi uno Comrade Gambakwe vakudhaivhida vanhu kusiko kuti vanokushandidzana nezvigananda. Tikatora kuti right ichokwadi chatakwa naComrade, saka tikatomira nazvo tikati kana zvakadaro pasi nazvo. Takazoshamisika musi wedemonstration imi muchifamba naComrade Gambakwe muchiratidza kuti matanga osangana naComrade Gambakwe hamutozivani. Gambakwe achitobvunza ndiwe nhingi kana ndiwe nhingi, mukandini Saluwaka, mukandozivana ipo paya. Ko izvi zvamaiti taivarambidza kuti vasvike pana nyoka yemabhunu what tazo famba isusu tikadini, saka panoitwa ndepapa nepapa. Tikaona urumbidzana futi kuti aiwa Comrade Gambakwe what asi mambo uya futi kuvanhu kunoku mukapa confusion kuvanhu kuti Gambakwe uri kutumira vanhu kuti vanourawa nezvigananda. Leta ono madzoka futi mati Gambakwe aiwa tinawo Comrade Gambakwe vanova vachishanda zvakanaka. Right? Tikati kuda ipapo tangoti kuda papotsekawo pamwewo Gambakwe anga angotaurawo nokujaya. Taona zvino Comrade taona Comrade